Hello, Pia. So, come back from ZTV. You have a patron final, the Cassiana Siena. My update says you're talking about what you mean. You can't win with the cat combinator. Mascata now and in any end of battery panapa, you know, to say at the same time. Guys, no one said no, so team. Ah, this is a quick come with Zimbabwe. Situation in remote questions in terms of politics. Pamuche tennis at the occasion of Sisna Kumina Kanaka, Zadaki, ever serious. No one attends no second to Ginger West Zimbabwe, my citizens. Anga Kamira Kunza, Tivachat. Nokuda kuti ndiyo chete tariro yangasarwa nevana veZimbabwe, but unfortunately tiri kunzwa kuti pane nhau dziri kubuda each and every day, uye vanhu vakawanda zvimwe zvikwata zviri mu SADC, vamwe vatungamiriri vari muchikwata cheSADC vava kuita vaimbomira kana vakaonekwa vachibudikira pakumira navamunangagwa at first. Vanhu ivavo vava kudzokera kumashure nekuda kwokuti ivo vava kutotyawo moto waari kufayiwa kumashure kunyika dzavo, nekuda kwokuti vari kunzi wai imimi muchimira navamunangagwa muchivhiringidza kudevelopa kwenyika yeZimbabwe, nokuda kwokuti mimi muri kusapota dictatorship iri kuitwa nemunhu wamuri kwamusiri kuda kuudza chokwadi. Nasi mungatisati tinoziva kuti pakaitika inauguration ceremony yavamunangagwa, ndofunga kuti akaona kuti president akamutsa mutauro kana kuti akavawo kutanga kukorokotedza vasiye Ramaphosa, vanovaivo president vekusouth Africa, avo vatakazoona kuti after inauguration vapa vakazodzoka kunyika kwavo, takaona vachiendeswa kanyama kanyama nemasouth Africans vachinzi ivo wai vakakorokotedza vaemarson Munangagwa pama elections ari kuonekwa neSADC kuti haana kumira zvakanaka. Why musina kumirira manzwa kuti zvichapera sei pane kuda kuti svibisa? Izvi tinoona kuti zvakashungurudza vasiriwo Ramaphosa, nokuda kwokuti vanhu vazhinji vange vave kuti ivo come 2024 atisi kukuvhotera, nokuda kwokuti isu tinoziva kuti based on the same feather usually they flock together, tikaramba tichisekerera unhu wamuri kuita uhwo, otherwise ndicho choro chamunozoguma makopa kuna vamunangagwa kuti muchi apply muno muSouth Africa. Zvisinei zvinoziva kuti kuswera nezuro ZANU-PF delegation yakaenda kuGabron kundosangana nechikwata cheSADC, asi chinangwa cheZANU-PF changa chiri chokuti vataure neSADC kuti munyika muitwe GNU, asi zvakaramba kana vane usomuchamisa, which means panga pane two ways yokuti paitwe GNU kana mafresh elections. No, now iko zvinezvi tiri kuona kuti GNU yato selectwa out kudhara, which means option ya Sara yaima fresh elections. Asi tinoona zvakare kuti pa delegation yakaitwa iyi kuGabron vasiriwo Ramaphosa vakuita as if vakuzokera kumashure, uye zvimwe uye mamwe mamembers emuchikwata cheSADC vaimira navamunangagwa vaveita as if vave kudzokera kumasure, havachadi kumira navo panguva yavari kudiwa zvakanyanyisa navaemarson Munangagwa kuti vamirewo navo panguva yavari yakaoma kudai, iyo yavari kushungurudzika zvakanyanyisa nokuda kweSADC, nokuda kwokuti chikwata ichi chiri kuti muZimbabwe no matter what isusu tiri kuda mafresh elections, nokuda kwokuti pakutanga pakanzi mafresh elections gaitwa muZimbabwe vamunangagwa vakati anyika isisina mafans ekukwanisa kuita zvese izvi, asi dzimwe nyika dzokunze kusanganisira chikwata chesomu vakati ivo vachabatsira Zimbabwe kuti irane mafresh elections kana isisina mari, nokuda ari takuona zvakare kuti vakupazve futi imwe statement kana imwe chimwe chikumbiro chokuti ndingapaitwe GNU instead kuti paitwe mafresh elections. Iko zvino tiri kuona kuti vaRamaphosa havana kutoatenda musangano wakaitwa kuGabron iko zvinezvi, uko kwaifanirwa kunge kune vatungamiriri venyika dzakatisiyanesiyane vane zvigaro muSADC, asi tinoona kuti vasiriwo Ramaphosa vanonzi was nowhere to be found kumira pamwe chete navaemarson Munangagwa, asi ndiye munhu waionekwa kubva zvakapera maelections ngo pasiswa kuti ndivo vahwina havana kuzombobvira vaonekwa, nokuda kwokuti tiri kuzva South Africa iri kuda kuita elections this year, nokudaro nepressure yavakapuwa last year vakaona kuti zvikaramba zvichidai havanogona kuluza support
South Africans, nokuda kuti kuzvino tirikuona kuti vaJacob Zuma vakadzoka zvakare mukukwikwidza muSouth Africa, nokuda kuti tirikutoona kuti so far a party iyi yatoricha over 1 million members, nokudaro vanga vakutotya uye ndizvo zvakazoita kuti vamboti inini nawo dzeZimbabwe ndava kumbomira, uye vanga vachikurudzira vaMunangagwa kuti dai vachingoteerera zvinoda SADC, nokuda kuti ina ndichadzipindiriwo chikuru chakakosha chete kuti nyika yeZimbabwe iende mberi, angava nzwisise zviri kuda SADC, ngavatevedzere ose maprotocols ari kudiwa neSADC, ndokuti that's the only way to go. There is no way yavanga escape nayo this issue, because as for now, it's a burning issue when it comes to politics in Zimbabwe. Nokuda kuti obviously GNU yavari kuda apasisina ari kumira nawo kuti dai vazama kuita GNU, nokuda kuti tinoziva kuti last year vaNelson Chamisa vakamboenda kuSouth Africa, uko kwavakange vataura navasiye Ramaphosa kuti chimbotaura ivo navaNelson Chamisa, pamwe vanogona kukunzwai kuti tiite GNU, but izvi zvakashaya basa. Nokudaro vasiye Ramaphosa vakatona kuti inini inotozofa kwangu, uye maSouth Africans anga avagovapa warning kuti vakaramba vachiita hang up navaMunangagwa 2024 vanogona kurasikirwa nechigaro chavanga vanacho, nokuda kwokuti iko zvinezvi vakatoona kuti pavana vaJacob Zuma iko zvinezvi mamembers avo, which means vamwe vacho nga 10% dzakange dziri kuANC dzatobuda ikoko dzichienda kumukondo wesizwi inova party yakachuzwa kana kuti yakafomiwa manje manje naJacob Zuma, nokudaro that's why vakazoda kubudiki vakazozvi exclude panhau yeZimbabwe, uye vakazosiya vaMunangagwa vavega vachiti inini the best way yandava kuita zviri nani kuti vaMunangagwa mungotevedzera maSADC protocols, because now yanetsa dei yada kugadzirisika yagadzirisika kudhara, but iko zvinezvionai payava iri kutoramba ichitoita wes. Tarisai masanctions amuri kupiwa nechikwata cheSADC, tarisai mune chigaro chamaifanirwa kupiwa this 2024 the chairmanship, but amusi kukwanisa kuchipiwa nenhamo yekuti muri kuramba amusi kuteerera zviri kuda vamwe venyu, amusi kuda kunzwisisa chibvumirano chamakasainirana pasi. Ndofunga tisinoziva kuti chikwata cheSADC ichi bhodhi iroro rine zvisungo zvarakapanana kuti eni nyika iri SADC ikatyora izvi nezvizvi in terms of my elections, rine matanho arinotorerwa, ine maine zvirango zvainofanirwa kutemerwa kana ichinge yatadza kufollowa maprocedures anenge achidiwa. Asi zvese izvi tiri kuona kuti vaMunangagwa vari kuramba zvese izvi, asi ivo vave kuona kuti zvinhu izvi nothing works, so the best way we the only solution yangosarwa kuti zvinhu zvangosarwa kuti zviitike muZimbabwe angori mafresh elections. Izvi zvazosinirwa nemamwe mapepa nawo achiti President Ramaphosa has refused to attend to Zimbabwe government political crisis due to the threat of losing power in the forthcoming elections. Instead, he advised President Munangagwa to seek SADC's assistance. But chiro zvakadaro totongoona kuti SADC assistance yachona hapana, nokuda kuti assistance yavanga tokukwanisa kuwana kuSADC ndeyekuti kuite fresh elections. Anova iwo avari kupokana nawo, because they really knew what they got pamusi wa 23 August. Because dai pasina zvese izvi, mafresh elections tingadai kutoti akaitwa kudhara, but as for now tiri kungoona kuti it's now a burning issue. But iko zvino tiri kuona kuti mafresh elections ari kutarisirwa muna June. Guys, ndinoenda ndakakubatsira masikata, ndinoenda kumudzoka munofunga mucomment section. Asi kana chiri first time to be here, feel free to subscribe on this channel for more information, for more updates. Till next time, it's bye.